Pana profeti wemunyika yeZimbabwe aiwa vanotaura aiwa the end road kana kuti aiwa kupera kukutonga kwemutungamiri wenyika kana the ruling party Zanu PF anoti aiwa pane zvaakaona in a spiritual realm. Saka mina masho kana mudanyo kwa para mrudi kwa subscribe like kuti on the bell icon. Now inobudiswa mzimu ayanya kwa chinzi a local prophet predicting the imminent fall of Mnangagwa. Anopinda pahendo this guy anonzi Kajima unyira chiti prophet Ian Love says our freedom and restoration will come through shaking and turbulences. He says the season is approaching. The freedom of Zimbabwean people is around the corner. Let's stand and be ready to fight. Link, okay, pamba post one link to the video. Post a video read the guy wacho aiwa ari muchurch ari service aitaura mashoko kuti aiwa freedom yenyika yeZimbabwe yava around the corner. End of Idi Mnangagwa yava kusvika. Saka ani achiti aiwa vagari venyika yeZimbabwe gadzirirai aiwa musaluza hope. Panapa tikuona aki achitaura his prophecy nyika yakatarisana aiwa ne-massive crackdown tichiona military ichideploywa munyika yeZimbabwe tichiona pachiitika zviitiko zvisinganyatsi kunzwisisika vanhu aiwa vachitambudziwa nekuda kwethis regime asi yakatarisana nemafaro eSADC summit havakuonekwa vanhu vachiti aiwa dai summit isina kugara hayo yauya. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pemashoko ake ari kupredicta the end of Mnangagwa. Pindai comment section medu musana kusubscribe like